Mhuri yeZimbabwe, chinhu chinonzi nhingi aurayiwa nekuda kwanhingi. Vanhu vari kupfudzana pachavo. Tinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Subscribe about this YouTube channel mahara. Ndinokumbura usubscribe utina on the notification bell. Nyaya inozvomuzora nhasi inyaya yemukomana uyu anonzi Sifiso Mukawanazi. Sifiso Mukawanazi mukomana iye ane 21 years. Ari kunzi iye mugari weku-South Africa. Hongu nyika yeZimbabwe, munyika yedu yeZimbabwe mune peace, mune runyararo. Chero takaona umwe munhu wekuimwe nyika hatife takarwisa kana kuuraya, tinongoonana sevanhu vamwe chete. Zimbabwe ine one love. Asi nyaya inozvomuzora nhasi iye mukomana uyu anonzi Sifiso Mukawanazi. Sifiso Mukawanazi anga achigara iko kuJohannesburg. Zviri kunzi Sifiso Mukawanazi auraya maZimbabwe anosvika iwo 6. Vakadzi vemuno muZimbabwe vanosvika ivo 6. Vakadzi ava vanga vachiraramiswa nenzira yeuprostitute, vanga vachiita chipfambi iko kuSouth Africa, ndo changa chivararamisa. Mukomana uyu ari kunzi avauraya vese vari 6. Mukomana uyu tongwa kwaitwa mhosva yake. Mukomana uyu ari kunzi iye apiwa life in jail. Tinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti munhu anenge abuda hake muZimbabwe achiti ari kuenda kunoita chiprostitute chake kunze kuti awanewo mari yakati wandei, asi ofonerwa achinzi amai vako vaurayiwa nemukomana ane 21 years. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti umwe munhu anongoti turi chidumbu chake achinouraya munhu asina kumutanzira. Jaji vatonga nyaya vanga vachiti mukomana uyu ane ngozi nekuti zviri kunzi abatwa futi ane pfuti, zvichireva kuti pfuti iyi yanga isitori pamutemo, angasina mapepers epfuti kuti akwanise kushandisa pfuti. Zviri kunzi vanhu vemunharaunda vaimuzeza. Zvisinei auraya vakadzi vanosvika 6 vakawanikwa vari pamba pake.